Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Wakadii mai Ropa? Ndiright, makadii? Ndiright nini, kuri sei kwabviwa? Ha, kubviwa kunani. Handiti ka. Eh. Apa mabva kupa? Kwaziko. Kwaziko. Eh. Kudema uko? Yeah, kudhuze nekudema. Kudhuze nekudema uko. Eh. Ndokumusha. Ya, kusiko kumusha, kumusha chaiko tobva kuMalawi. Asi kwaziko ndo kuna baba vangu ndokwavakavakira. Oh, eh. Saka zita rine surname zvekuMalawi zvinonzi? Letwin Moffat. Letwin Moffat. Eh. Handiti ka. Makazvara muri vangani mumba menyu Letwin? Tiri two, ini hanzvadzi yangu muhombe neni. Oh. Eh. Iwe une makore mangani? Ini ndee 24. 24. Handiti wakaroorwa? Eh, ndakaroorwa. Wane mhuri yakakura zvakaita sei? Ndine uyu mwana uyu neumwe wandakaita saka ndine vana two. Vana two. Muhombe nemudiki vese vasikana. Vese vasikana. Aya, tinotenda Mwari. Handiti ndaona wauya Letwin uye noti mai Ropa nekuda kwematambudziko auri kusangana nawo mukati meupenyu hwako, mukati mekurarama, uchiti aiwa regai ndimbofambawo nditese nditsvagire rubatsiro, handiti? Oh. Zvakatanga sei matambudziko auri kusangana nawo? Ah, zvinhu zvakatanga kudhara pane nguva last year pazvakaita sepane zvimwe zvekuti unonge uchingoona kuti life haisi kuita seichita mushe, hausi kushanda, kuti mabasa akaenda. Even pandakaroorwa, ndichitanga kuroorwa inini, murume wangu aenda kubasa, anga ane kambani inoita maceiling nekuisa macupboards, but zvese zvakabva zvaita sei, zvakabva zvafa, kambani ikabva yafa, achaenda kubasa. Ini ndakuita sei, ndakumbozama kushanda mumaIndia, but zvese zvaita sei, zvanzvisiri kumbomira zvakanaka, mari yacho inge isingambobudi. Murume total achaenda kubasa, ini ndangosama-samawo, but zvichiramba. Saka ndikabva ndaudza baba vangu kuti ndosvikira sei, ndozviri kuitika, upenyu wasita sei ufamba, zvinhu zvakangomira panzvimbo one, mofanira kuti muye kumba tigadzirise zvinhu, zvinhu zvifambe zvakanaka. Pane mhepo dzoda kubviswa nekutoroiwa chaiko. Nanatora tichatsvaga mari, asi mari arambobvira ndaita sei taiwana. Then ndikabva ndazotanga kuti ndikaenda kutoilet, ndikaita tsvina, ndaiona zvinhu zvinenge makonya, tanga makonya, but akakura, like shape yacho inoita kunge macaroni so, but zvinotoexpanda, zvinenge zvichikura, ukazvibudisa kudai zvinotoona zvichikura, zvichikura, chine movement. Ndikabva ndasendera daddy vangu mapictures namama, ndakavasendera. Mama vangu vari kuPolokwane. Ndikati, ah, ndo zvinhu zvandoita sei, zvandiri kubuda, handisi kuziva kuti chii, zvinorwadza here mudumbu? Ndikati, hai, mudumbu hamuita sei, hamurwadzi, nongonzwa kungoti pfupfuta, kana kuti munotange mune chinhu chikufamba, kana kuti mune mwana, kana kuti chii, movement, asi kwete kuti kurwara. Sichandongoita kungoita sei, kungopera miri, nongoti ndingoita sei, kungoona kuti hembe dzangu hadzichakwani, dzikungoramba dzisingakwani, asi ndisiri kumborwara. Kana baba, ah, chese mutsvage mari nemurume wako, muuye mese tifambire tione kuti zvakamira sei. Mama vangu wanditumira mari yekuti ndiende kuchipatara ndotenga mishonga. Ndikabva ndatenga mishonga, munoenda kuclinic, ndapuwa mishonga, ndamwa kosiya, but hazvina kumboita sei, hazvinombomira. Clinic vakasvika chii? Vakasvika kuti anenge ari maworms emudumbu, maparasites, anopera ukamwa mushonga, unotozoona zvaita sei, pasisina zvino, mushonga unouraya. Pandakamwa mishonga ndikapedza, hazvina kumbomira kubuda, zvaingoramba zvichibuda. Ndikabva ndaudza daddy, ndikati, ah, ndakapuwa mari namama yekutenga mishonga, but zvinhu hazvisi kudini, hazvisi kumbopera kubuda, zviri kutoita sei, zviri kuramba zvichibuda. Akabva anditi, ah, handiti ndakakuti tsvagai mari here, kana kuti kani ndikuzotsvagira mari yacho muuye? Ndabva ndati alright. Pasina mazuva akabva atumira mari, atumira 1.1 yekuti ndiuye kuZimbabwe, ati pane munhu wandakaona anobatsira, atotondibatsira kunoko, atoriko kunomba, akatomirira iwewe, iwe kwira kudini uuye. Saka mari iye akabva anditumira, zvandatumira mari inokwana munhu wani, uuye, yekudzokesa ndichazokupa ndini, iwe ugadzirira uye chete. Andagadzira paya, akabva ndakwira, ndasvika kumba ari makuseni ma10 kwasiku. Anoenda kuna mainini wangu, mukadzi wadaddy wangu vakarova, vatamurisana paya. Amai nababa vakasiyana? Vakasiyana. Okay. Bva tamurisana, bva ndati afoti varipi? Zvikanzi vaenda kubasa. Ndati, mai, ndachikumbirawo foni yenyu nditaure nemurume wangu, yangu yakafa muroad, haichaita sei, haichabaka, ndofunga yakafa bhatiri, saka handina nenhamba. Bva ndakumbira foni daddy, bva vatondipa foni yavo, vakabva vatofara, vati, aa, ndafara ndakuona, wangu wakuda kufira kuSouth Africa here? Ndikati, aiwa, hana ndichiuya. Anzi, kuti akupera kudaro kuti wangoona zvinhu zvikumwa ropa. Ndikati, ah, handizivi kuti chii chikuitika, asi handisi kumbonzwa pari kurwadza zvangu, ndiri right. Vandipa foni, tane murume wangu, patadzokera kumba ivo mbva vasara kubasa. Tambogara paya namainini vaye mandatombobuda ndichienda mumaraini unoona hangu chi vanhu shamwari. Ah, fara kuita sei. Ndabva ndadzokera kumba, ndagara panze pamoto chidzisa mvura, ndati ndoda kugeza nekuti ndakasumuka kubva kuSouth Africa ndikasvika mangwana acho, saka ndandakuda kugeza, ndidzisa mvura yangu yekugeza paya. Then ndateera kubasa kuye, ndakuekana sekuru vaye vainzi vanobatsira vangu vatorimo mumba, vakagara mudining, mukitchen nemumwe mukadzi inge iri shamwari yamama, vachikurukura kuti vange vaibatsirwa nasekuru ivavo. Then ndakabva ndabva paya, bva ndaenda kubasa kwadaddy. Ndati, "Ai daddy, ko uyu munhu wamuku ari kutibatsira uyu makamuwana kupi? Ndiwe kupi?" Ndanditi, "Ah, munhu ndakatomutora kure chaiko, kuChiredzi, kuti tauya ipapa imari dzakawanda chaidzo." Akabva kuChiredzi? Kuchiredzi, mari dzakawanda dzandakashandisa kuti munhu iyeye tise auzotibatsira. Inanga akatomira iwe, tatofunga kuti uchauya, saka ndanda kutoda kutoti aidini, adzokera hake, nekuti ini ndakamubhadhara, ndikwanisa kuramba ndichimubhadhara iwe unge usiri kuuya." Ndati, "Ai, ndandiri munzira." "Ko wai mazo matsvaga munhu wekure wakadaro? Ko tadii kubatsirwa nevamwe pano? Because pane vamwe vanonzi achera vaimbotibatsira kudhara sana vaenda kuSouth Africa." Zvikanzi, "Aiwa, uyu zvandoda kuti zviitwe pauri ndiye anodini, anonyatsogona, anoziva zvaanoita, anogona kubvisa mhepo dzese. Kana neni akatondibatsira, zvangu zvikutoita zvakanaka." Andati, "Alright." Tadzoka kumba, vanhu vese mubva wageza, sekuru vabva wageza, daddy wageza, mama mubva wageza, ini ndandageza kare. Mubva tagara, sadza mba rapakurwa, vanhu mubva vadya sadza, ini handakudya. Ndikanzi, "Kwausi kudya indava?" Ndikati, "A, ndichindakaita sei, ndakaguta, ndakudya sadza riya." Mubva ndabva vapedza kudya sadza, mubva mbogarwa. Sekuru vaiva mene zvinhu zvavainyora nyora nemacrayon pabepa. Ndati, "Mapedza here kuita zvinhu zvenyu, sekuru?" Zvikanzi, "Handa kutopedza, ndichipedza tobva tadi, tobva tatanga." Wapedza, mama mubva wabuda mumba, wasara daddy nasekuru vaya. Sekuru vaya mubva wabuda, mubva vanodini, mubva vanopfeka garments, ubva wadzoka ukapfeka garments. Ndikanda daddy, "Ah, ko tobatsirwa manheru anaya, ko waita waisina kuzvita kana masikati?" Dzadziri manguva iva? Ma 9 10. Eusiku? Eusiku. Ndikati, "Waiti isina kuzvita masikati?" Zvikanzi, "Handini, ndaswera kubasa, ndandiri kubasa." Ndikati, "Ko mangwana?" Zvikanzi, "Mangwana futi ndinoenda kubasa." Ndikati, "Hamungorofaka kubasa, toita sei, tozviita. Handi mangachizotibatsirwe kuti makuenda kubasa wani?" Zvikanzi, "Handingamborega kuenda kubasa, manheru atori right anaya." Ndikandati, "Ah, manheru nasana mbona munhu anobatsirwa manheru?" Zvikanzi, "Mweya yedu abva pauri unofanira kuti ibve usiku, masikati hakuna mweya yakadaro inobva." Ndati, "Alright." Obva ndagara pasi ndakavatarisa, ndichiti kana ndotanga kuprofitwa. Then wakabva nditi, "Ah, aucharise kunoku, furatira, tifuratire." Pandafuratira baba nemama uya, ndagara ndakatarisa kwangu ndega. Mamuri three murume imomo? 3 4 nemwana. Eh, ndagara ndakafuratira, ndatora mwana amisa makumbo. Zvikanzi, "Ai, mwana musiye achitamba ega ipapo, iwe ugara wakafuratira chete." Vandagara ndakafuratira, vachitaura zvavakataura, kana kuti kunamata kana kuti ndimi, handizivi. Watanga kundimwaya mwaya. Asi mawedzi avaiburitsa wakanzwisisa? Eh, kutonge zvekuchipostori kana kuti kuimba masongo aya kumasowe aya, eh, ndozvavaita. Apa vanga vapfeka garments? Opfeka rewhite? Rewhite negreen apapa, nered. Handiti. Pamberi. Pavaibatsira vamwe vati during the day, vaivabatsira vakapfeka garments futi, kana kuti vanga vakapfeka dzechivanhu? Ah, ah, vanga ipapo pavaibatsira vaitonga vanga vakangogara vachiita zvekutaura nyaya. Alright, okay. Eh. Vanga vasina chavakapfeka. Then obva ndafuratira kwavari, obva vatanga kuita sei, kuita zvinhu zvavo izvozvo, vachindivisasasasa mvura. Vakatora mubhaketi, daddy vachera mvura, dobva vachera mvura, obva vatambidza, vatanga nomwaya mvura iyaya. Saka vangone netange banga so, but ina ndakuona repuranga so, vachinijunga junga nacho musana, junga nacho musana. Vanzi, "Eya, mweya uri pamwe." Ndikati, "Ndotendeuka here?" Zvikanzi, "Aa, taura nemi makafuratira saizvozvi. Mweya iri pamuri inoda kuti ibviswe, mweya yakaipa stereki, yakakurisa, yakawandisa." Ndikati, "O." Zvikanzi, "Saka panoda kuti baba mufanira kutsvaga bhandi rered kuru nemari yakawanda, nemusikana anofanira kuti atsvage mari yake, kureva inini. Then tonokora mumvuri wemusikana uyu, toisa pakati pebhandi retakatambanudza pasi." Taisa pakati pemumvuri paitotora mari. Musikana fanira anenge ane mari yake iye yabvisa muchikwama chake. Ndikati ah, ina handina mari. Zvikanzi hauna kana hauna kana mari yeusara nayo. Ndikati handisina kana mari, asi mari ndanga nditi ndanga ndinayo nekuti ndanga ndisingadi ndisingadi yangu izvo. Zviva zvanzi woisa mari iya ipapo, wosunga wega ipapo, baba wako vese imwe mari uku vosunga, woisa imwe mari uku vosunga, then bhande riya Panenge paiswa mumvuri baba. Pane paiswa mumvuri wangu nemari yangu inini. Bva zvanzi bhande riya tobva taita sei, toripisa, asi tinoripisira nechekunze kwemusha, kwete mukati meyard. Ine mandati kuna daddy, ah daddy, ndakumbira kutaura nemi. Zvikanzi taura papa. Ubva ndatendeuka, ndavatarisa, ndikati ini zvakuitika apa ini handisi kuzvinzwisisa. First time sandamboona munhu anobatsirwa this time usiku uno, munhu achinzi ari kubviswa mweya muchinokora mumvuri wangu. Ini panoita zvekunokorwa mumvuri wemunhu ndofunga kuti panenge pachiita zvekuroyiwa munhu kana zvezvinhu zvisiri izvo. Ende kusungirira mari yangu pajira yangu hazvisi kundiitira zvakanaka. Ini nangu handichadi handichadi kubatsirwa. Ndinogota uchadi kubatsirwa, ndakakutumira mari yekutobva kuSouth Africa, saka mari iyoyo yese yoenda kuwest. Munhu ndakamubhadhara akagara panapa akamirira iwewe, tese takamirira iwewe panapa. Ndikati aiwa, sorry yenyu nokupedzera nguva yenyu nemari yenyu, asi inini handichadini, handichada. Ndakumbira mundipe mari yebhasi ndidzokera hangu chi kumba kwangu. Anzi kumba kwako kupi kwaunoti unoda kudzokera ikoko? Chinoitei kuti unofanira namo ikoko? Ndikati zvitori nani asingawani ndichirarama pano kuti mundiitise zvinhu zvandisiri kudini, zvandisiri kunzwisisa. Ini handisi kuda. Ndobva ndatora mwana, ndakutobereka. Saka uri kuenda kupi? Ndikati ndakutoda kutoenda. Hanzi usiku uno? Ndikati "Eh, ndotsvaga pekurara kana mumapurisa, ina handichada izvo. Tidombotanga popita, hakuna kwaunoenda, ndakakunza panapo uri mwana wangu, ndoda kutobatsira iwewe. Zvandiri kuita izvo hazvina na benefit razvinoita inini. Ndikati izvo ndiri kunzwa, asi maitirwo azvo inini handiri sei, handisiri kuwirirana nawo. Ndobva vatanga kupopita payani, ndatobuda mumba zvokuita sei, zvekutiza, ndakabereka mwana, ndamira panze. Svika saka uri kuenda kupi usina zvinhu zvako? Ndikati ndipei chinyi, mabhegi angu ndiende. Zvikanzi handisi kukupa, pinda utore. Pandikatoona kuti ndipinde, so pane bagla, ndipinde, ubva akundidhonzera mukati. Ndikati saka handichapinde kutora zvinhu zvacho, zvikandirai mabhegi angu panze, because ndikapinda imomo muda kundidhonzera mukati. Muri kundidhonzerera chii? Ndati handisi kuda, musandimanikidzi. Pavakati vari kukubatsira baba nemuprofita, dambudziko rawainzi rauinaro nderekubuda makonye here, kana kuti vari kuti pane dzimwe tsananguro dzakanobvinge dzabuda dzakaita kuti vazokutumira mari vavo? Inini vakangonditaura inini ndishuya vakanditi ndikukubatsira zvemakonye. Izvi zvemhepo izvi ndakatozozvinzwirawo ndasvika ipapo. Pandakauya inini vachindibatsira vanombobvira kutaura zveurwere hwemakonye kana chii. Vakazongotaura yemhepo ine mabatsirwo inofanira kuitwa. Ndobva ndati mabhegi angu paya, bva varamba wandipa mabhegi angu. Kubva ndatanga kusheedzera panze ndichiti ndipei vanhu, vanhu vese ndakuvaudza kuti ndo zvamakuita. Saka kuda kusheedzera vanhu kuti vaite sekuti vanhu vafunge kuti zveni ndikukurova kana ndikukuita zvinhu zvisiri izvo. Ndikati ndotoudza kana pasina zvamukuita imimi nimungondipai mabhegi angu chete ndiende. Zvikanzi zvese zvakutoita izvo zvazvisitombori izvo. Pawasvika iwe wanga uchifanira kungogara mumba, usiri kutombofanira kutomboonekwa nevanhu vese vatokuona ivava, nekuti vanhu vakutokurova vanobva vatoziva kuti waita seiwe wauya. Waifanira kugara mumba, hapana munhu anga achifanira kana kukuona. That's why ndakati paunouya usaudza kana munhu. Zvesvanda munhu wandakamboudza kana mai vangu vanamboziva kuti ndikuenda kupi, kuZimbabwe. Munhu anga achingoziva ndibaba wangu nemurume wangu kuti ndikuenda kuZimbabwe. Ndikabva ndati saka inga ndandichingomoresana, handazonamboita ndangomhoresana John panext door, ndakure kwanamboenda. Zvikanzi izvozvo zvese kungoti iwo pawasvika nani ndiri kubasa, waifanira kutogara wakavharirwa mumba. Iko zvino zvindakuda kupota ndichikukira mumba kusvikira tapedza zvese zvatiri kuita izvi, kunyange ukaita mwedzi. Ndikati hamundibate, ndinge ndatiza. Zvikanzi ndakuona kuti uchatiza nepayana, ndichinge ndakakiya madhoo ndandiri panze. Ndikati inini ndiri kutoenda kuenda kumapurisa. Saka ndandabva ndatora foni yavo ndichitaura nemurume wangu, since yangu yanga yafa, ndokumuudza zvese zvakuitika. Zvikanzi a zvakuitika izvi mairopa hazvisiri chaizvo, asi iwe uchiregedza kutiza nefoni yevaridzi, mangwana vanozoita se vanozoti wakaba foni yavo. Unogona kutosungwa, foni haisi yako. Ende unodzosera foni yevaridzi. Kana wafunga kutiza wadii wotiza, unoenda kumapurisa, wotsvaga pekurara kumapurisa. Ndikabva ndati saka ndikasiya foni isusu tozotaura sei? Zvikanzi hatino, unowana unongokumbira foni, nyora nhamba dzangu pasi. Kana ukazowana munhu okukumbira foni, okukumbira foni, wotaura neni, undiudza kuti warara sei, zvafamba sei, asi foni yevaridzi enda unodzosera, zvinozopa matambudziko mangwana. Ubva ndaenda paya, anzi foni yangu. Ndikati "Oh, iyi foni yenyu iyi, ndoda kunyora chete nhamba pasi, ndipei bhiro nepeni. Zvikanzi pinda utore mumba. Ndikati handisi kupinda mumba menyu, kandirai panapa, nyorera panapa. Vandanyora panze ndati ndakuenda kumapurisa ndimaramba ndipa zvinhu zvangu zvikanzi hazvina basa hausitozviwana zvinhu izvozvo nekuti wakauya kuzobatsirwa ende uchatozobatsirwa ndozvandakakonzera vanenda kumapurisa kuya kwasiko vandanoka pachibhesi vana vana hapana kudairwa vanoenda paopposite service station nemapurisa vandati ana achitsvagawo mapurisa apa ndavatsanangurira nyaya yangu asi hapana chi andidai zvanzi hai mapurisa arimo vanenge vatorara nekuti nguva dzadini dzafamba pane panogara paine mapurisa tu pamwe varara imomo ndevonoka futi mukanoka futi vanobuda then ndakutoda kufamba namina nevarume ndopandokana chi baba vangu vachibva nechekusasi ikoko ukabva wauya pavarume paya patani tiri pasafe station wangosvika nekundidzura kundidhonzera pavanhu ndichangoshedzera vanhu vaya ndikati ndibatsire vada kuenda neni handina kudini handisida kuenda kunoita zvavada kundiitisa but manje ndikutokurwa tanga ndirova ndiri parume ndibatsire varume ndopavazoti aiwe mudhara tozorova iwewo manje ungosvike pavanhu otanga kuzvova munhu kudaro zvikanzi mwana wangu zvikanzi tozinzwisa kuti mwana wako asi kwaugona kutaura mune zvakanaka here chii chambonyanya kuita chekuti ungamuzvira kudaro pavanhu totorova iwewe saka vaitora vhidhiyo varume vaive dede vakabva vazviona he mukutora vhidhiyo kuita sei he vada kurwa newe aita sei aitora vhidhiyo vachitoda kupunza foni yake uye akabva aregedza kutora vhidhiyo iya vakabva vandisiya murume akati zvazvo zvese zvakuti zvida kuzviratidza pachi pafacebook totosenda pafacebook vanhu vazviona uri kumanikidzei kana asiri kuda asi kuda kubatsirwa kwacho musiye akadaro atambure ega kutambura kwake kunokubata papi eh. anti aramba ega ubatsirwe usababa wasamamubatsira siya ati achidi achada musiya nditi manje ndichatomubatsira mari yangu aiendere mahara ndakamutumira mari kuti auye kunoku ndikabhadhara munhu futi iye ari kumubatsira waenda kumapurisa ndaona achipinda pamapurisa achibva mumapurisa paine mumwe ndapinda andambuya ndikakushaya zvikanzi itanzwa nababa wako kuwaregere kuya varipo ndikati handakukwanisa kuya varipo because ndikatouya varipo vanodini vanondidhonza vakaenda neni ndozvavatombosama kuita futi kusafe station uko saka inini ndiri kungoda mabhegi angu kuti ndisiye hembe dzangu ikoko handikwanisi kusiya nekuti zviri kutoitika kumba ikoko handisi kuzvinzwisisa ndikasiya hembe dzangu handisiye kuti dzinoitwa sei nekuti zviri kuitika ikoko ini handina kudi handina kuzvichenesa zvikanzi tavaudza kuti vakupe hembe dzako nekuti iwewo hausi mwana mudiki wakura wamunhu mumba unozvitira madecisions ako kana wati haudi haudi kana wati unoda unoda saka havana sei nekuti wabvuma zvipi kana waramba zvipi saka mabhegi ako enda anodi vanokupa ndikati ha ini nhasi toda kuti mundiperekedzewo ini ndongopiwa mabhegi angu pai muripo ndodzoka musipo ndikaenda kumba ikoko kuka handitodzoki vanotonditora vakandifarira mumba ndozvavataura so nevapurisa hatichazotodoita tese isusu isusu tatokuudza zvitakuudza ndizvozvo ati ha azinoipa hembe dzacho dzingatorara hadzo ikoko ini kana ndichazoenda ndichaenda hangu mangwana masikati kwachena kuine vanhu vakawanda kunze kumba ndaenda safe station kuya moyo mba ndavaudza ndati andokumbirawo pekudi pokurara azipindai mumota umu murare mwane mwana bva andipa mabhachi zviya zvavanopfeka zviya mandafukidzira mwana chaichiri yeblack ini mandagara pakati pemasitsi ekumashure paipa ndakatambara makumbo ndakafuka ndakawanda pasina nguva didi vakabva vadzoka asi vakauya nemota two one yanga iri mapurisa one yanga iri shamwari yavo vauya vachibvunza aripi aripi ndichingonzwa ari panze mapurisa bva toti vari mowaya imimi makutohwandisa munhu munokutoita achinyi mhosva vhurai mota yenyu matari mota zvanzi vhurai mota yenyu mega isu hatibate mota yenyu tiri mapurisa vavhura mota yenyu zvanzi buda ndikati handisi kuda kuenda inga wani maimboti inini ndinozviitira madecisions angu ndega ko wai muri kunditi ndiende baba wako vati vada kuenda newe kubatsira ndikati handisi kuda kubatsirwa kwacho inini ndatanga kuchema paya mbva wandasonditakura kuti ndovakabva wandisumudza mota vandibatirana maoko nemakumbo neshamwari yavo vainge vauya naye pavakauya kwese mapurisa kunditora kusafe station sekuru vaya havana kuuya vakasara n'anga yavo ngwasara vakauya vari ivo neshamwari yavo vabva vanditakurirana bva vandiisa mune imwe mota tanga kuchema ndichirova rova mahwino ndapwanya mota yavo ndikati ndotoipwanya andobvisa chimudhiraivho chese tikofira panapa nekuti munondiita zvamuda kuita sezvamuda kuti munondiita kumba mukunyanya kuvavarirei kana dziri mhepo dzisingana ndichingorarama nadzo wani mhepo dzacho ndingori mupenyu handisi kuda adoti ndichatokubatsira chete imhepo dziri kutotaura imhepo ikutotaura paura usitomboriwe kutaura ipapo ndikati ndini ndiri kutaura handisi kusvida zvamuri kundiitisa handisi tombosvida tasvika kumba kuyo ndaramba ndakabatira ndakabatira mota mene ndisingadi kudzika. Bva sekuru vaya bva vabuda manje mumba vandibatirana nadhedhi bata makumbo nemaoko so vandiisa mumba mwana wangu wanga akabatwa nemukadzi wadhedhi wangu ndikati sei mwana wangu ndipei mwana wangu wandivharira nerumu iye yetanga yanga ichiitirwa zvekubatsirwa earlier on bva wandivharira imomo bva ndatanga kuchema ndikati ndipei mwana wangu orit mandivharira handisi kuramba chindipai mwana ndifarirei nemwana wangu musatore mwana wangu mudiki anoyamwa manje mukaramba muine mwana wangu ipapo ini mapurisa ndichaaudza kuti manditora mwana wangu zvechisimba ndipei mwana wangu ende kana matora mwana wangu murume wangu akanditi ndisasiye mwana pandiri ndipo pane mwana wangu saka imi mandifarire chii ndisina mwana muda kuitei kumwana wangu mune zvamuda kuita mwana wangu zvandisiri kufanira kuona wai mukutora mwana wangu zvekinya ndipei mwana zvikanzi mwana hasi kukupa nekuti hausitombofunga zvakanaka uri kutopenga ndati ozvo manje ndakupwanya zvinhu zvese zviri mumba muno mukasandipa mwana wangu muchaita loss zvikanzi no ndokurova ndokurova vachitaura daro ndokurova ndikabva ndatanga kupwanya chiwindo ndikati mukasandipa mwana ndokupedza mawindo ese andichapwanya ndopa wakavhura door ndichivhura door nditambudza mwana wakabata foni ndatora foni iyi ndasendera baba ropa message zvikanzi uda kuita sei pamandari ndakuisira baba lai message message yekuita sei uchingoudza murume wako zvinhu zvisina basa zvinhu zvimwe zvinhu zvaasingafaniri kuziva unenge uchingoudza murume wako wako unozvifungira wega sei usinganzwisisi ndikati chii chandisiri kufanira kumuudza saka muda kuti ndiragedze kumuudza zvese zviri kuitika izvi ndiyega nditokwanisa kundibatsira nekuti seems like imimi matochinja musisiri baba wangu wandinoziva tomuudza murume wangu bale wangu senda message yekuti Eh, baba ndaikumbira kuti zvese zvamuri kuita hangu handina simba rekuti hongu kana kuti kwete asi pane mwana ndipo pana mai ropa ndakumbira kuti mwana wangu asabatwa nemumwe munhu ange ane chi ange ana mai wake okay munhu adzosera foni wabva waramba wakandifarira imomo zvikanzi uchagara imomo svika zvanaka baba vati kuna mama uyu anofanira kuramba kugara akavharirwa imomo achibatsirwa akavharirwa imomo abude panze nemukadzi ako kana ini ndakuda kubika nemima kuenda kubasa zvikanzi munokiya bhagla repanze abude anofanira kugara ipapo nyange ukaita mwedzi akavharirwa kudai so hatoda kunetsa tomusungirira nepacheka nomusungira paya kuti asaenda ndikabva ndati ah alright ini ndichakutizai zvese zvamunoda kuita imi mandibatirana mukandisa mukandikira asi ndichatiza chete munhu atanga kunamata ndichinamata munhu atanga kuseka anzi ha dhimoni rinonamata mweya yako baba inonamata vaiseka Eh, inonamata mweya tsvina une mweya une mweya mweya iyoyo ndoikuita kuti unamate zvekunyepa izvo zvingati andinamate zvekunyepa andinamate zvekunyepa ndini mukuita zvinhu zvisiri ndizvo bva vapinda mumba izvozvo ndabva ndati ndokumbira right ndauya mumba menyu nemwana achindiregai mangwana mondipa mari ndoenda nyangwe mukasida kundipa mari ndoona kuti ndoita sei mangondipa zvinhu zvangu ndoenda zvikanzi alright hazvina kuipa mwanangu iwe uchigara imomo gara pasi apa pandakuwaridzira apa ndikati aiwa pamawaridza apa handisi kuda kupagara ndogara pacheya panapa kusvikira kwaedza ndakabata mwana so mwana achitonhuwa ndikati hazvina basa ndofugidza jira rake bva papa mbva wavhura kinura door because wanga wandikira ndanzwa door kukinurwa ndati "Ah, maregero ndipa ndakiya nini nemukati door racho nekuti handidi ndikurara muno pane kuti mimi mundikire zvikanzi aiwa ukiye kaiwe nemukati door nderangu ndokiya ndini ndikati ife ndikakiya nemukati ndinobuda seiko ndinokiya ndodini ndoisa makiya pawindo pamunoaona apo pane kuti imo mundikire ko mukandikinurira imomo mukakanda chimunhu chiprofita chenyu chikandirepa muno ndoda kukiya ndega door zvikanzi unopengewo kutotaura zvake zvakaipa pamusoro pemunhu wamwari munhu anoda kukubatsira ndikati handisi kuda kubatsirwa naeni munhu iyeye bva wapinda nemunhu bva akabva apfeka futi gemenzi riya madzibaba wayo but vainzi sekuru tete vavashedzwa kuti sekuru but ani munhu anopfeka gemenzi madzibaba abva wapinda ndikati madzoka futi nemunhu uyu ndete inga ndati handisi kuzvida wani zvikanzi tikutozviita weda usiri kuda kana kuti haudi tikutongoita sei titongokubatsira tikubatsira iwewe ndikati musasandibatsira ndisiyei alright kana muda kundibatsira tsvagai vamwe vanhu vanobatsira hobho vakazara pamaindaneti nana sekuru tasvikuna nambuya vekuchirezi vayo kune vanhu vakawanda stereki vanobatsira semari yamangobhadhira munhu iye munongobhadhira monitsvakira rubatsiro asi uyu munhu handisi kudini handisi kuda kubatsirwa naye maitiro ake zvimwe handisi kuita sei handisi kuwirirana nawo hazvisi kundiitira zvakanaka zvikanzi achatokubatsirai anotogona anogona zvisingaite tino ndakatomuitisa izvo ndinoda kuti uitwe izvozvo izvi tino ndohanzvadzi yako kanzvadzi kangu kaikuzvarwa nevamwe Okay, mainini vangu kwasara iwewe namunashe asingadi kuuya kuzimbabwe. Ndikati a ini ndauya kuti mundibatsire kurwara kwete izvi zvemweya zvamunoda kundibvisa. Zvikanzi mweya iyoyo ndo inotounza zvirwere zvese izvozvo, saka mweya ndo inoda kuti itange yabviswa wozobatsirwazve kurwara zvisina kana basa izvo zvinokasika zvapera, asi mweya ndo dambudziko rekutanga guru ndoda kuti ribviswe pauri. Ndati aiwa, ini hangu handidi handidi. Madzibaba vobva vatotanga kuti mwaya mwaya mvura. Ndati musanemwaya zvimvura zvenyu izvo ndichizvikuturira kumukoma ndinokurova. Ndikati muchindirova makamira sani, munondirova makamira sani ndichiudza madzibaba aya, kana neni ndokudzoserai, mungondiisa ruoko rwenyu paruoko rwenyu pandiri ndokukudzoserai. Munondirova makamira sani mese muri tu, hamuna anofanira kundirova. Ava baba vachandirova vachazi baba vangu nokuti kubva nhasi mimi mafa. Zvanzi kana newe usi mwana wangu handiti waramba kubatsirwa ndinozvo ini ndiri kukuroya. Ndikati hazvina basa, kana neni baba vangu vafa, saka imi hamuchazi baba vangu, hamuna mboma yekundirova kana kundibata. Musandibata nemunhu wenyu, musiyei, itai zvese zvamuda kuita, asi itai zvamuri kuita izvozvo musina kundibata, musanemwaya zvemvura zvenyu, musandiita sei, itai zvamuda kuita mumba menyu, asi inini siyanai neni. Totokuita usingade uchida. Ndikati manje ndaona muchanditira paya, ndotanga kuita sei, kutiza ndichiwandira uko ndichitiza, chingoramba chimwaya zvimvura zvezvi, tanga kuita sei, kukanda zvidhedhe. Ndopo akandibata, hatimusunge, toda kuti musunge, tikasomusunga chete hatingatobowi nekuri kutoedza. Zvinhu zvoda kuitwa uri usiku. Kana madzibaba akutopedza nguva anoda kurohwa, musiyeni murove. Ndikati mungondirova muone, mukangondirova murume wangu achakukwirirai bhazi. Bva akakurova, mundirove, munondirova makamira sani. Vatora zibhandi ramukadzi wamanga aripo akabata mwana, ndainge akabata mwana wangu pachiitwa zvese izvozvo, nekuti panguva yakatanga nepfura ndakabva ndambozvifukidza neblanket remwana, bva tazvifarira nemwana zvimvura zviya zvisandienda. Ndopo vakabvuta mwana, vakatora mwana wamira naye, vandavasiya vainaye. Vatanga nemwana zvimvura izvozvo, bva panhingirikini zvimafuta zvikaita zvered, vakandizora kumeso. Ndangotanga kuzora chimumaoko kuti ndikurova, kasika kuita tona kutipedzera nguva. Vandasongodai kumeso kuya, bva wandipa, bva waisa rimwe bepa, zvimwe zvavainyora nyora, pane zvavaidhirowa zvainzi sekuru kana mapedzere zvinhu zvenyu zviya pakutanga paya. Bepa remwarisa pamberi pangu, zvanzi tarisa apa. Ndatarisa kusaidhi, asingambotarisa chipepa chavo. Tarisa apa, nama ndakatarisa kusaidhi. Bva vatanga kuimba futi masong avo avaiimba, ndonga yekuchechi yekumasong. Then mukadzi wadhedha abva dati uyu mwana uyu anoshota kurohwa stereki baba munashe. Ndikati mundikwanirei mamusimai vangu, mukunyanya kuvavarira chii, munyanya kuvavarira chii? Zvikanzi kuti upenyu hwako hunake. Ndikati kuti wenyu hwakanaka here zvamukuvavarira hwangu? Wenyu mapedza kuunakisa upenyu, mane mari yakawandisa stereki yekuti enyu matambudziko mapedza makuvavarirana neni ndisiri mwana wenyu. Mundisiye nokurwa nokurovai, mukada kundijairira, ndisi mwana wenyu. Muna zvamunondiita, muna zvamunombondimanikidza kuita. Munotaura kudaro kumurume wenyu kwete kwandiri, nda kukama neni. Bva zvanzi hazvingana basa, unyange ukaita sei, ukandituka ukaita sei, uri kutozoitwa chete, zvikutozobva zvimambo izvozvo, tikutozozvibvisa zvinhu zviri pauri, ende zvichatobva zvichatobva zvikutobva chete usingade uchida. Ndikati heye, nyange zvikabva, asi munenge maita baiginya. Inini vanhu vese ndoda kuita sei, ndoda kuvaudza kuti zvese zvamandiitisa izvo mandiitisa against my will, ndisiri kuzvida nekuti ini handisiri kuwirirana nazvo. Zvikanzi hazvina basa, zvinenge zvatobva, ndopazvinozodzoka here? Kana zvabva zvabva, nyange ukazodzani kana ani, hazvina zvazvinobatsira. Ndikati o haisi nyaya. Watanga kuimba dhidhobva wandibata maoko. Uyai murume uya muprofita uya anga ane chibhandi chaanga anacho cheredhi, chindisunga kumusoro, achidzika nacho, achidzika nacho, achidzika nacho, ombobuda nacho panze, odzoka achidzika nacho, asvita katatu, chitonga akatakura chinhu pachibhandi ichocho, chinochisiya panze, nosiya panze, obva adzoka, tanga nomwaya mwaya mvura, tanga nomwaya mwaya mvura. Saka panguva yese ndatanga kuchema, zvikanzi ndikutochema, kutochema ndikutokubatsira, unofanira kutofara kwete kuchema zvauri kuita. Ndikati ndikuchema because zvamunondisa zvese handisi kuzvida. Ndauya ini ndichitofara ndichitenda kuenda kunobatsirika, asi anomboziva kuti ndozvida sezvichiitika. Dai ndazvisiya ndangozvigarira hangu kumba kwangu nezvinhu zvangu. Hazvina kana basa izvo. Ndati ah, since mapedza vese zvanga zvapedza zvese zvanga zvandiona zvawaita mumba mese muchingoramba kuti tiite zvinhu zvakanaka, ona mvura dzese dzasara pasi, uchitiza uchirasa mvura uchiita sei. Ndikati ha, hazvina basa, handimaita zvamanga muchida neni, izvi zvapera. Ndabva ndabereka chi mwana wangu, chindiita sei, chindivhurirai dhoo. Wafura dhoo riya, zvasika pa uda kuenda kupi? Ndati ha, handina kwandiri kuenda, ndingaenda kupa zvandaida kutotiza hangu. Pavakangotanga bva vabuda nechibhande chavo chechina muporofita wavo vakuchinopisa kunze kumusha kumanewstands kako hakuna majira hakuna chii space bva vaenda nechinhu chavo chiyabva ivo vachingobuda chete ini ndikabva ndaterawo ndichimhanya ndakananga nekurod but anambosvika kure ubva waita sei ubva wandibata akanditanga kundibata muprofita wavo achingonondibata kudai ndobva ndakatanga kushedzera chaizvo kushedzera kuti vanhu vaita sei vabuda wanga wausiku pamwe dzanzava zvakutomwa two two three uchiziva kuti dzanga dzanguva e nekuti zvese zvakatora time ndangambotiza paya ndikaenda kwaziko ndikadii ndatanga kushedzera kuti vanhu vandibatsira vanhu vaye ndibatsireiwo zvandiri kuitiswa vari kuita sei vari kundimanikidza zvandisi kuita pavatanga kuita ndimbowasvike zvikanzi mwana wangu ndama ndakabata tauro rei vanhu pano vanhu pane chidho pacho vanga vatobuda but hapana vanhu vakuru pasara vana baba namai vakafa asi vana vacho vangoti kure ndati John Wero ndiye mukuru wacho mukomana mukuru John Wero ndibatsirewo John Wero unondiziva ndibatsirewo ona zvandiri kuitiswa handisi kuzvida zvandimutorerei mwana mutorerei mwana iyeye tikamutorera mwana anouya chete kumba nekuti kana ane mwana ari kutotiza ndikati musatora mwana wangu oraita endei zvakanaka musanditorera mwana but still mwana akaita sevakangotsubvunura vakatora ubva wamubata ndakuda kurisana kutora mwana Vakatanga kuita sei kundikandira pasi vachindisvusvurudza vakatanga kundidhonza kunosvika kumba. Ndase vachindidhonza kudaro inini ndaingoti mandatanga kushedzera ndichiudza vanhu sezvaitika kuti vanditora vakabva vatada kutora mvura wangu vada kuita sei vatanga kundivhara muromo. Daddy vangu kuti hey ukudzire chii vanhu zvawambobvunza here zvese zvakuita ndikati nda kuvaudza nda kutoti vanhu vese vazvizive zvese zvavandiita izvozvo nditanga kuzvitaura vachindivhara muromo ndichivaruma maoko ndichivaruma maoko ndichishedzera. Ndapinda mumba navo ndikati alright ndakati ndapinda ndamira pabagla paipe ndichitaura navo zvanza kutaura neni wakamira panze pinda mumba muno ndikati panambopinda mumba menyu pana mambondidhonzera ko zvino ndikapinda futi handichazivi kuti muchandiitei nekuti matotanga kundiita sei kundiita zvinhu zvenyu futi zvisiri kuda zvikanzi akana usingade gara panze ipapo asi mwana isusu tinaye munomu ndikati munoda kumuitei mwana tingamuitei handiri kungomuona ipapapa akagara ipapa anga akabatwa nevamwe mai vemuraini pavanhu vese vakabuda vemuraini ipapo pana munhu akambokwanisa kundibatsira eh, vanhu vese itoti iwe kuti baba wako akubatisa funga chavanokuitei baba wako kukura kwese ikokoko chavangazoda kuita nhasi chauri kuramba kuitwa ipapo ndikati chavangandiita chavangandibatsira munhu akapfeka usiku uno mimi pane munhu akambobatsirwa time dzeuno dzeusiku here hanini handisi kuda e ndibaba vangu vakandichengeta asi zvavakuita izvi handisi handisi kuwirirana nazvo handisi kuzvida vanhu vese hapana kati akakwanisa kundibatsira papazo pane umwe mukadzi ainzi munin'ina wasabhuku ndiye unga ada kunzwisisa akafanana ndisina dheti imi siyana naye sabhuku haana panotombokwana nyaya dzemhuri dzanokwana papi sabhuku ndikati ainini sabhuku akufanira kukwana pakuti mimi mukufanira kundipa mwana wangu ndoenda nemwana wangu handigari pano handisi mukadzi wenyu ndakaroorwa saka handifaniri kugara pano ndine murume wangu ndofanira kuti ndidi ndiende zvikanzi panapa ndopamba zvekuti wakaroorwa izvo zvina basa ndikati zvina basa kwamuri asi zvine basa kwandiri ini ndoda kutoenda ndipei mwana ndakamira panze paya paya watanga varamba kundipa mwana still ndichingoshedzera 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 zvanyange ukashedzera zvakaita sei hapana munhu anotombokubatsira kana kukunzwa inga vatombouya vanhu wani akubatsira ndiani uri kutongopedza izwi rako mahara hapana anokubatsira apa unofunga kuti wakangwara stereki iwe ndoda kukuratidza ndikati e matondiratidza henyu kudhara hapana anondibatsira asi hazvina basa zvese zvamandiita matorwa futi vhidhiyo payo ndoda kuita sei ndoda kumuudza kana baba ropa ndoda kuvaudza ndichingowana foni ndoda kuvaudza zvamaita zvanzee nyange ukaudza hapana munhu anombokubatsira watagara paya zvikanzi pinda utore mwana wako ndapinda ndatora mwana ndagara pasofa repabhaga pinda mumba ndati aiwa hamba ndipindi handikwawe kutoedza kare kuchaedza ko ndakagara pano mandipa mabhegi asi baba vanga varipo chete vangu vangoripo vari kutogara pamba pababa vangu ndopavari kugara ndobva ndadini ndobva ndaenda svika ah uchienda kupi uko unoenda ndikati aiwa kwandoenda ndokutoripo kuenda ndokwandiri kuita either mandipe mari kana kuti hamuna mangwana inini ndokudini inini ndikuenda handichambomirira kuti murambe muchiita handisiziva kuti next muchaita sei because hane zvamandiita izvi matozvita ndisingadi makandibatirana makandisunga muchiita zvamunoda ini ndiri kuenda vanamira paya zvikanzi pinda mumba avo vauri kutya vaenda vapinda sekuru vaenda kunorara sekuru oh kiyei dhorenyu vaenda kunorara. Iwe uchipinda mako murara nemwana. Ndikati handisi kuda murara imomo. Zvikanzi mira ndikukorobhere mwana wangu. Atanga kumukorobha. Ndikukorobhere ndikukorobhere. Ndibaba vangu vakukorobha. Eh. But iwe kufunga kwako hameno uchikurawo ko waane makore 24 years unogona wakambosangana kwana nemamwe maproblems, pamwe unogona wakafamba wega kana nemurume wako kana namai vako. Unonzi une mhepo here kana wakambofamba? Ah, ini pandaimbofamba kwangu kuri kudhara ndichifamba naivo daddy vangu, vakambonzi ndine mashavi, mashavi manjuzu. Saka kwainzi zvavanoda kuti aite sei, agadziriswe. Then ndikabva ndambo pane kumwe kwatakamboenda kwamboya vakambondipa zvekugeza, zvekuita sei. Zvikanzi, "Ah, izvi hazviite sei, hazvimhanyirwe nekuti mashavi amhanyirwe kugadziriswa, anotanga abviswa mashavi akaipa. Saka iko zvino zvinhu zvingoenda kupa ndeyekubvisa zvese zvakaipa, kudini, kwasara zvakanaka. Then zvese zvinozviita zvega, unofanira kurota wega zvinhu zvako zvoita sei, zvoita sei, zvofamba zvakanaka." Apo ndipo waifamba nadaddy vako? Kudhara. Iwewe pane iri pawakafamba wega ukatonzwa kuti une mhepo iri pauri? Ah, ndega handina kumbobvira ndafamba ndega pandakambonzwa zvemhepo. Kungonzwawo kuti une mhiko dzakaitwa pauri kubva uchiri mudiki, kuti hauna chaunobata chipenyu chii. Kumasowe panaimboendawo kuSouth Africa kunotsvaga rubatsiro. Zvekuzi mhepo handina. Hanzi mhiko dzakaitwa na Havana kutaura nemasowe, akangoti mhiko dzakaitwa uri mudiki dzakawanda, kuti usaroorwe, usaite chinhu, dzimba dzingoparara, kuti hauna chaunombomisikidza chinoita sei, chinobuda. Uchibata izvozvo, amai vako kana kuti baba vako waimbovaudzira kuti pandiri kuenda kumasowe inini? Vese ndaivaudza. Amai vaiti? Mama vangoti, "Ya, munofanira kuita uchienda kumasowe." Then pandakatotanga izvozvo makonye futi ndikavaudza, vamwe ndo vekutonditumira mari kekuti ndoita sei, ndotsvaga mushonga. But mumwe musi wangu muka wakajamuka ukazozviona ndaivatozvo, "Mama, ndoda kuti tiuye kuPolokwane because kumamaini tinouya, kumamaini kune mari kauko, timboshanda tiwane mari, pamwe ndikwanisa kuita sei, mbotiende kuZimbabwe, pamwe tokugadzirisa chisvu, nekuti kushanda chaiko nemuromo wangu hazvisi kubuda, upenyu hwakangoita sei, hwakangosunga. Saka pamwe tikasuduka tikauya kwenyu zvinodini, zvinoita, timboshanda." Mama vakanditi, "Hai Letini, ndaneta nematambudziko ako. Nhasi unoti chino, mangwana chakati, mangwana chino, makonye zvazodii. Ndaneta, unonge uchitorwadzisa mwoyo wangu, zvondudza zvese izvozvo zvinorwadza zvinenge zvichiitika muupenyu hwako. Handichada kuzvinzwa zvenhamo dzako." Hanzvadzi yako ihombe kwauri? Ihombe kwani. Wakamboitaura here kuti? Ndakambomutaurira. Anoti uchi? Anongoti hatifuta plan leti, mamwe mazuva imbonditumira mari yekutengawo mushonga iyoyo, uri kusei mazuva ano sei, but handisi kurwara inini, nditori right. Okay, saka izvezvi kubva pawakaenda kuclinic ukanopiwa matablets emakonye, achiri kubuda? Achiri kubuda. Iwe unozobvira waenda kana kuclinic futi kuti unonzwa kuti? Ndakadzokera ndikati, "Ah, mushonga unodini, hauna kushanda." Anzi, "Ah, mushonga unenge wakashanda, asi kana zvisina kutopera hatizivi kuti zvakuda chii, nekuti mushonga iwawo tinongopa vanhu vese vachipora. Ndiwo mushonga unorapa maworms ese emudumbu, parasites ese. Saka kana usina kushanda hatina zvimwe zvatingakwanisa kuita." Havana kuzokupa futi, havana kuwedzera? Havana. Anditi saka baba ndobva wakazovasiya wakubva pamba? Maya zvano makiseni vakabva vandimuudza kwakuda kunoti chene maku4 kana chii. Ndakatogara nemwana, ndikaona kurara, ndikati, "Ah, ndakuudza kuti handisi kurara wani mumba menyu." Zvikanzi, "Oh, ah, zvina kuipa, iwe wanti waramba kubatsirwa." Ndikati, "Ndaramba kubatsirwa, asi mangoita wani ndisingadi, handi mandimanikidza here?" Zvikanzi, "Ah, izvo hazvina basa, izvo zvatoita, handiti wangoida kusvita wakangwara, saka iwe chibva pamba pangu uende, usasadzoka futi." Ndikati, "Ah, zvina kuipa, ndodini hangu, ndinoenda, handisi kumboramba kuenda. Inge usiku wese ndandichitochemera kudi kuenda." Zvikanzi, "E, handiwo wangofunga kuti uchandinyadzisa kuvanhu uchishedzera, uchiita sei, uchifunga kuti vanhu vavo vese vachazokubatsira. Ndiani akakubatsira? Hapana. Ende kwauri kuenda kwacho ikoko kumurume wako ikoko, uri kuenda kunorambwa nemurume iyoyo. Uchatambura zvausati wakamboona because unoda kufunga kuti o wakangwara undidarika. Ine ndiri baba vako, ndinotokuda, ndaitoda kutokubatsira." Ndikati, "Hani makandibatsira, ndandi makaita here zvese, mukandisunga sunga nemachira, mukaita senga makandibatsira. Ndo zvononge wakangwara sterek, enda, chakupa mari, mainini vako vachanokukwidza." Ndikati, "Vachigonondikwidza seiko? Ini ndakauya ndega, ndogona kufamba ndega, ini ndinoenda ndega." Anzi, "Aa, ndinoda kuti vakwidzi vaende newe." Ndati, "Oh, handei." Tafamba, taona taxi, kombi, takwira. Takwira paya ndikati, "Ah." Ko ndiri kuenda ndisina mapushi pamakauya kuzondibvuta paya mapushi nebhegi rangu zvakadii handbag zvakasara uko ende ndo mune battery mune kadhi remwana rekuskero rekusouth nechitupa changu ndokuti ndinese ndikwanise kufamba. Zvikanzi oh tinoenda unotora bva waenda pasafe station paya bva wanokumbira zvinhu zviya ukabva wadzoka bva wanotambidza nepahwindo zvikanzi enda wakangwara sterek chivindi chako ichocho ndinochidawo mwana wangu. Ndikati ane mati andichazi mwana wenyu taindochidawo chivindi chako ichocho ndati. Zvikanzi zvakanaka enda ikoko kana zvakurwadza upenyu wasokurwadza chaiko chaiko usambodzoka uchiti zvo baba ndibatsire ndikati anembofa ndakadzoka. Kana zvaramba hanti mati hamuchazi baba vangu ende hamuchandibatsira zvachose ndichangotsvagawo vamwe vanhu vanokwanisa kundibatsira. Handichambodzoka kwandiri nyange upenyu ukandirwadza sei muchatozongonzwawo kuti afa. Zvikanzi ee zvakanaka enda. Ndaenda namainini vaya kwira kombi saka kombi tatatokwidzwa kudhara but tokunokwirira kumbare but kombi yanga iri yekutown. Tasvika kutown kuya ndikati ah ko inga mati wakwirira kumbare zvino tiri kutown. Zvanzi tokona kufamba kuenda kumbare kuya neni netsoka. Ndikati tambozviitirei isu kungori nekombi dziri direct dzinoenda uko. Zvanzi hatifambe neapa ndikati nemabhegi aya nemwana kumusana todambura panapa kunobata kusvika kumbare uko. Ko mari yekuti takwira zvanzi tifambe tafamba paya tasvika kumbare mumabhazi. Ndikati hakusiri kwamunokwirwa mabhazi eBeitbridge handeko. Zvanzi ndoasiye mabhazi eBeitbridge ini ndiri muhombe kwauri. Ndikati ini kana ndiri mudiki kwamuri asi kuBeitbridge ane ndokwandobva ndosiya kwaanokwirirwa mabhazi hapasi ndipo apa. Tafamba tafamba svika pane rimwe bhazi zvikanzi tipinde mune iri. Ndikati harisiro bhazi reBeitbridge hamuoni zvarakanyorwa here? Harisiriro zvikanzi anotosvika neikoko. Ndikati haa inini handisi handisi kukwira bhazi kwemi muri kwe asi tikuenda tese kuBeitbridge. Zvikanzi hai hatiende tese asi inini ndichagara mubhazi kusvika bhazi rasimuka. Ndichindosimuka bhazi ini ndobva ndadzika iwe ubva waenda nebhazi ndosiya ndakubhadharira. Ndikati haa zvamakutoda kutondiitisa ka izvi hazvisi kutoita inini ndakuenda munoudza murume wenyu kuti ndaenda musare zvakanaka mari yenyu yamamuda kundibhadhara munokwidza bhazi risiri kwari ndisiri kuziva kwariri kuenda iri ini hangu handisi kuda hamuna zvamunondiita murodhi muno makasara vanhu. Ndatora mabhegi angu kwaari ndatsiga rimwe ndabata rimwe ndakurosa kombi ndobva ndaenda meyambuka mhiri kwerodhi. Asi kamupfungwa dzangu ndakafunga saka iko zvino ndoenda kupi? Nyangwe ndikaenda ana tete ndinavo asi kunovaudza kuti zvinhu zvaitika izvi ndozvaita baba ndozvaitika kuvamwe vangu ndotonzwisisa since pasina munhu andibatsira ndinofunga kuti hameno zviri kutoitika kuvanhu vese nekuti hazvisi normal zvinoshiza zvinhu zvakadaro poshawo munhu ane anokunzwisisa okubatsira vanoti hapana hapana munhu munhu kwaye chaiye angakwanise kuona dambudziko randiri akarinzwisisa akandibatsira. Anambogara pamhiri perori funga ndoita sei nani ne100 rand ina ndasara nayo pandakauya. Vandabvunza umwe murume aikumbira ndikati ah, ndokumbira kubvunza nemakombi ekuMebhoreni kuti anowanikwa kupi. Mebhoreni munoenda Mebhoreni papi pacho ndikati kunonzi kwasekuru Tasvu. Zvikanzi mune mari ndikati handina kana mari ini ndingori nemari yekombi. Zvikanzi kana muda kuenda kwasekuru Tasvu musina mari regedzai zvenyu nekuti kunobatsirwa vanhu nechi nemari. Ndikati alright hazvina basa. Mati anokwirirwa kupi makombi? Kubva wanditi anokwirirwa kuna Resende. Kubva ndakwira town zvinhu sisita tangumbare chimota chetown ndabhadhara ne100 iya wandipa $4. Ndafamba kusvika kuna Resende kuya ndabvunza vaya pamakombi ndikati ndokumbira kusiya pasekuru Tasvu handipazivi. Zvikanzi alright muri kuenda nani? Ndikati ndiri ndega. Hanzi mega? Ndikati ee ndega. Hanzi oh ndakupa tasvika po handisina makombi apa makakurosa road kufamba muri straight munodini munopaona pasekuru Tasvu munenge masvika. Handiri. Alright.